Musafambe zvenyu muchinyeba muchitaura kuti he, Blessed Geza ari kushandisa vanhu, munhu weZANU PF. Imi vanhu veCCC, chitombonyararai muri semi zvenyu, nyararai. Makuda kutozozviparira. Tanga taakuda kutoita kunge zvinonzi takutokanganwa nezvenyu, but maakuda kuramba zvamaakuda kubudikira izvi. Maakuda kubata moto, maakuda kuzobata moto manje. Tinogona kusiya vanhu ava tikambodhila nemimimi, muzvizive. Saka vanhu veCCC, nyararai. Zvekuda kubudikira budikira apa muchitaura kuti hanzi Blessed Geza he munhu wenhingidi, imimi ka, imimi maakuda kuzotikoniwa manje. Imi ndimi musingatombonetsi. Ndoda kumboudza vanhu veCCC, vashedze, vaudze kuti hanzi uyai panapa ndikuudzei tunhu twenyu, ndikupei tunhu twenyu izvozvo. Vanhu veCCC, makashandisirwa mahara. Vakomana, muchakungura imimi pamakatorwa naTshabangu imimi, achiita zvaaiita zviya zviya zvekudzinga vanhu mabasa, achizviti ndiri interim secretary general. Imi ndokubva masiwa, makafunga kuti maitirwa favour, musingazivi kuti makaraswa, makasvibiswa mazita enyu, akomana, nekuti kusiya kwakangoita Nelson Chamisa CCC, hakuchisina chinonzi CCC. Ndo zvatinoziva isusu izvi zvaTshabangu izvi. Tshabangu tinoziva kuti munhu waEmmerson Mnangagwa, muZimbabweni wechokwadi chaicho, anonyatsokuziva kuti zvakafamba sei. Takatozviona kubva pazvakatotangira. Nelson Chamisa akatoudzwa nevanhu kunzi ibva imomo. Haana kungobva ega, akabva ega nekuda pamberi pazvo panga paine vanhu vakanga vakawanda vekuopposition party, nevamwe vasitoriwo kuopposition party, nevamwe vasinei nematongerwo enyika, vaitaurira Nelson Chamisa kuti siyana nazvo, chibva imomo muCCC. Hausi kuona here kuti wangoramba uchingogarira pasina? Iye Nelson Chamisa wacho akanga ainayo view nevision yekuonyatsoona kuti hapana zvichiripo apa, akasiya. Saka musafunge kuti akapusa, ende musambofungidzira kuti anobudikira achitaura nemuromo wake. Mucharamba muchingonyeberwa. He, nhasi azoti, nhasi azoti, hapana zvaatambotaura Nelson Chamisa uya. Uya akangwara munhu uya, akaenda kuchikoro uya, mazvinzwa? Akaenda kuchikoro, anotonyatsoziziva kuti izvozvi izvi stage yekuti atange kushevedzera kana kuvhura pati nyowani haisati yasvika. Ichiri nguva yekuti nyika imbogadziriswa nevanoida. Imi munofunga kuti Nelson Chamisa imhandu yeZANU PF? Nelson Chamisa haasi mhandu yeZANU PF. Nelson Chamisa imhandu yemunhu anouraya nyika. Kana uchida kuona kuti hamuwirirani naNelson Chamisa, ita zvinhu zvekuuraya nyika, uchiuraya vanhu, uchiparadza vanhu. Nelson Chamisa ndipo paunomona achibudikira manje ipapo, ende anotamba gemu rake zviri smart, oita kungoti zvinhu zvibudire pachena chete. Apedza obva ati God is in it. Ndiye anonzi Nelson Chamisa iyeye. Haumboswera uchimuisa mutumagemu twako netumadhiri twako twakapusa-pusa. Akapinda matwuri, haaite zvaapindire mune zvinhu zvisina basa. Nelson Chamisa, Comrade Bombshell Geza, muZANU PF akakwana, muridzi weZANU PF, mumwe wevaridzi weZANU PF. He owns that party. Gentlemen mese muri muZANU PF, you need to know that. Munofanwa kuzviziva, kune varidzi veZANU PF, unovaona nekumirira nyika, nekuti ZANU PF inoreva kusunungurwa kwenyika kubva muutapwa. Manzwa? Kana tichinzwa kuti ZANU PF, tinenge tichitaura kusunungurwa kwenyika kubva muutapwa, muudzvanyiriri. Mazvinzwa? Saka maZANU PF ese aya ari kuita zvekudzvanyirira vanhu aya iZANU PF yekunyepa. Vakomana, makanyeberwa, makabirirwa, makarobwa imimi, mukaiswa kuside kusiriko. Ana zvamuri kuita, zvamuri kufunga kuti iZANU PF, haisiriyo ZANU PF. Yakafanana nechiCCC chaTshabangu. Takuda kukuudzai chokwadi manje, ende makapusa. Ende zvavanoita manje vanhu ava, vanonyatsoziva kuti kune rimwe timu rakapusa rakadzimirwa, ndokwavanouya kwamuri ikokoko muchiita basa rekunyeberwa. ZANU PF yamunofungidzira kuti iZANU PF inotungamirwa naMnangagwa haichisiriyo ZANU PF. ZANU PF inobatana neopposition party, iyo inobatana neCCC, iyo iZANU PF ine mubatanidzwa neCCC, iyo haisi ZANU PF. Hakuna ZANU PF yakadaro. ZANU PF inouraya vanhu haisi ZANU PF. Hakuna zvakambodaro. Zanu PF kusunungurwa nekusunungura nyika, ndo inonzi Zanu PF, kumiririrwa kwevanhu nevatungamiriri vakarwira nyika, ndo inonzi Zanu PF. Zanu PF ndo iri kutsanangurwa naComrade Blessed Geza. Ndiye munhu ari kutaura chinhu chinonzi Zanu PF, kwete zvaMunangagwa zvamuri kufamba muchiti Zanu Zanu. Kupenga uko kwamuri kuita uku, hamuna kukwana. Vanhu, kutaura chokwadi, vari kuti Zanu PF vachitaura side rana Munangagwa nana Chavangu, moti Zanu PF. Pane Zanu PF neCCC. Munangagwa naChavangu moti iZanu PF neCCC. Vanhu vari kutungamirwa naMunangagwa naChavangu mobva mati iZanu PF neCCC. Makagadzirirwa chinhu kunze kweZanu PF, kunze kweCCC. Imi nobva magadzirwa zvimwe zvinhu zvichibva zvapiwa mazita iwayo. Makanyeperwa, mazita akabiwa chete nevanhu vakaita ekuba mazita iwayo. Munangagwa akaba zita repati reZanu PF achiitira kuramba akabata vanhu vemupati yeZanu PF, vamwe vasina focus, vasinganyatsokuona kuti zvinhu zvatiri kuita zvasirwo zvinonzi Zanu PF. Avo vaakatadza kubirira, vana Comrade Blessed Gezao, vakamutaura kuti haisi Zanu PF, haisi Zanu PF iyo. Chavangu haisi CCC iyo. Chikutaurira manje, tinokuzivai iwe Chavangu, iwewe naMunangagwa mese muri vaviri imimi. Hapana kana pati dzamuinadzo apa. Vanhu vamuri kutovhiringidza muchivabvisa mupati, muchiita kuti vapandukire vanhu vari mupati, vachibuda mupati, imi muchiramba makatora zita muchivaitisa zvinhu zvenyu zvisiri zvepati. MaMP ese ari kumashure kwaChavangu, makapusa vapfana. Muri zvimbwasungata zvaChavangu zviri muri kushandiswa kuti imimi mudzime zita rekuti CCC. Zvichinzi kune CCC, makadzima zita rekuti CCC. Hakuchisina chinonzi CCC. Nelson Chamisa ndiye muridzi weCCC. Kana Nelson Chamisa asiri muCCC, imi muri kuitei imomo? Ndosaka maakuenda kuPrecabe Farm, mutadza kungozviona izvona. Nhasi hamusati mamuka, muri mazibharanzi, madzubvura ndekupedzesera chaiyo chaiyo. Vanhu vakaenda kuchikoro vakapusa zvakadaro so, ndosaka zvichinzi kuenda kuchikoro hakusi kuva wise. Kuenda kuchikoro kungogona nekuclaima chete zvinhu zvaunenge wakadzidziswa nekungozvichengeta chete, but wisdom panenge pasina. Dololo, hamukodzere kana kunzi ana baba imimi. Kana vakadzi wenyu vane nhamo kuti tine varume zviwanhu zvakapusa semimi. Muri tsvina dzevanhu chaidzo, hamuna kukwana, kutaura chokwadi. Imi maMP eCCC munonyeberwa kunzi kuchiri neCCC, imi maiswa muZanu PF. Muchamanya zvenyu vakomana, the clock is ticking. Ndiri kutaurirai, musafambe zvenyu muchinyeba muchitaura kuti he, Blessed Geza ari kushandisa vanhu, munhu weZanu PF. Imi vanhu veCCC, chitombonyararai. Muri semi zvenyu, nyararai, makuda kutozozviparira. Tanga taakuda kutoita kunge zvinonzi takutokanganwa nezvenyu, but maakuda kuramba zvamaakuda kubudikira izvi. Maakuda kubata moto, maakuda kuzobata moto manje. Tinogona kusiya vanhu ava tikambodeala nemimimi, muzvizive. Saka vanhu veCCC, nyararai zvekuda kubudikira budikira apa muchitaura kuti hanzi Blessed Geza he munhu wenhingi. Imimi ka, imimi maakuda kuzotikoniwa manje. Imi ndimi musingatombonetsi zvenyu imimi. Imimi hamutombonetsi zvenyu, muri tsikidzi chaichedzo. Chitonyararai zvenyu kuti zii. Pamakuda kutambira apa pa hapadi imimi apa vakomana. Maita vatete chaizvo chaizvo vakomana veCCC. Saka ndiri kukupai warning yekuti kwamakutambira, kwamakushandiswa uku, muchida kunyepa kuti tiri opposition party, isusu tinoziva kuti Blessed Geza munhu weZanu PF, saka musamuteerere. Ha, izvozvo zvamakuda kutanga kutaura izvozvo manje, fanika semimimi tinodeala nemi zvenyu zviri personal. Izvozvi zvinhasi chai chaiye tinogona kutokutangai. Iwe mukomana uri kubudikira uchitanga kutumwa izvo kaizvo, be careful. Tinomhara pamba pako nhasi chai chai ukada kuita zvokutamba iwe. Maakuzotijairira manje. Musade kutumwa muchiita zvinhu zvisina nebasa rese. Hapachisina trick reZanu PF. Takanga taakutozviziva zvese izvi zvisati zvaitika kuti zvichaitika. Taitozviziva zvese izvi zvisati zvaitika kuti zvichaitika. Tatakamirira nguva yazvo chete, nekuti taiplana zvinhu zvedu netime. Ndosaka mainzwa Nelson Chamisa achiti God is in it. Aitozviziva. Ndosaka muchiona vanhu vanoda Zimbabwe, nyika yavo, vachinyarara pakutaura zvinhu zvisina nebasa rese. Tabasa rekunyeberwa nevanhu vanonyeba kuti hanzi takarwa hondo. Vakarwa hondo ipi? Munoona mudhara Chiwenga uya, ukangomutarisa chete appearance yake inotokuratidza kuti munhu uyu mugandanga, akarwa hondo. And hadi zvisina basa futi. Kana akaona zvinhu zvisina basa rese anongonyarara, but anenge achinyatsokuona kuti ndakudzvanyirirwa. Handiti muri kuzviona zvese zvekunzi kune faction kuZANU PF, ye ari kurwa naye mudhara chii? Hazvina kana problem izvi. Anofanirwa kuti amurwi, arwe mudhara Chiwenga uya. Saka musambopopota henyu muchituka Chiwenga. Fanika asati atenda mavetera. Ha, iwewe tichakuwetera iwewe. Kutaurira chokwadi, iwe uchaita zvakanaka zvako musikana. Sewe zvako iwe uri mwana mudiki, une zera nemwana wangu iwewo. Sit down, Tatenda Mavetera. Zvaunoita izvo kubata bata aChiwenga izvo kaizvo, siyana nazvo. Siyana nemadhara vadhile pache zvavo. AChiwenga naaMunangagwa vanhu vakatongofanana. Kana uchirespecta aMunangagwa, ibva watorespecta aChiwenga. Kana wakutotanga kungoita zvinhu zvauri kutoita izvozvoka, wakutokanganisa zvinhu manje. Siyana nawo. Kana vanhu musingazive politics, kana nyange vanhu musingazive Zimbabwe kuti inofamba sei, vanonzi vene veZimbabwe tisu. Kana maa musingazvizive, ini panapa ndiri kutotaura. Ini panapa baba vangu ini ndimambo, mazvinzwa? Ini panapa ndiri kutotaura. Inini panapa baba vangu inini ndimambo, ndiri kutotaura pano. Musatitaure zvechimunhu mutapa chenyu chekugadzira ichi. Zimunhu rinondibhohwa ini ramuri kutaura muchiti president iro. Nyaya iyoyo haipere iyoyo, fanika neini haipere. Ini Munangagwa ka handitombodi kutokunyeperai. Ndichadhila naye kusvikira zvichinzi abva pachigaro ichocho. Zvayo zvekuda kuda kugadzira takatozviona kudhara, kubva paakatanga kukurura macrowns pamusoro pemadzibaba edu isusu, achizviti iye ndiye munhu mutapa, kubvisa madzibaba edu muzvigaro zvavo. He is going to pay for this, this guy Munangagwa iyeyu. I tell you, I promise you, tina zvinhu zvakadaro muZimbabwe kuti isusu munhu anotaura anofanirwa kuti asarudzwe, a beggar from the street anouya kuzviti munhu mutapa. Unonyepa Munangagwa, unonyepa zvako. Ed unonyepa. Kubva pakangotanga kungonzi munhu mutapa, ndoda kuti ndikutaurire chokwadi, ndipo pandakabva ndaluza respect yangu kumurume wamuri kuta wandiri kutotaura nezvakanonzi ED Munangagwa. Handina kana basa naye, handina kana mwoyo naye. You can't call yourself munhu mutapa iwe, isusu vana vemuZimbabwe tiripo. You can't call yourself munhu mutapa, isusu mapure Zimbabweans tiripo. You can't call yourself munhu mutapwa, no matter how Zimbabwean you are. Wobva wazviisa above all the Zimbabweans iwewe nevana vako, wozviti iwewe you are munhu mutapa iwewe, kubvisa madzibaba edu isusu ngundu dzavo dzavakasirwa nemadzitateguru. Unoziva here kuti ropa rakadeuka pane zvakaitwa nezvaiitwa, pane zvirango zvaiitwa nyika iyi ichigoveranwa nemadzishe nemadzimambo? Uri kuzinzwa? Kwete nemadzimambo vachigoverana nyika iyi kuti zvizonzi kuna mambo uyu, kuna mambo uyu, kuna mambo. Munozviziva here kuti nyika iyi yakagoveranwa sei? Munozviziva here kuti yaitotengwa iyi nyika iyi? Munozviziva here kuti kune masacrifices aiitwa nyika iyi vachiigoverana? Iyi vaisaingoigoverana pahwahwa. Nhasi uno imwe munhu anomuka achiziti munhu mutapa, mwana mudiki diki. Kwete, Munangagwa waita mwana mudiki chaizvo. Saka zvese zviri kukuvira izvi zvizvizvi zvinotokuwira chete. Asi ndoda kuti ndikutaurirei, ava vakomana vari kuzviti veCCCC, hokoyoyi zvamakuda kushandiswa izvi, hamuzvigone izvi, nekuti chatisiri kutotya masiaiwo enyu nevanhu vehomicide venyu nemapurisa enyu. List yavo taakutoiziva, mhuri dzavo tinodziziva, madzimai avo tinovaziva, nevana vavo tinovaziva, mese tinokuzivai. Saka wait for what's coming for you. Nguva iri kusvika kana mukaramba makamira mumapositions enyu iwaya ekuda kubloka movement yekusunungurwa kwenyika yedu kubva kune chifake munhu mutapa chenyu icho chichi. Mazvinzwa zvamuri kuita izvozvo ka? Musafungidzire kuti inyaya yaBlessing, yaBlessed Geza pamwe chete nemaveteran, muchimupomedzera kuti he ari pamwe chete naaChiwenga. Hazvisiri izvo zvese zvamuri kuita. Totokuburirai pachena. Ine vanhu vakawandisa, ine mativi akawandisa. AMunangagwa, kana maifungidzira kuti MaFord Ranger anotenga nyika muchipa ana baba vedu maFord Ranger, imi muchizvita munhu mutapa. AMunangagwa, ndoda kuti muinzwe nyaya ndiri kutaura pana panhasi. Ndo pamakapara ngozi, mazvinzwa? Vanhu vamakatouraya vanosara pasi pane ngozi yamakaita muchipa ana baba vedu isusu maFord Ranger, muchiti muri kuvatorera nyika uchipa kumaChina. Munangagwa, you are going to pay for this. Otherwise zvitori nani kutoti usiyane nechigaro ichocho, uite just commoner, utongowawo kana kuti kabusinessman. Hatina kana basa newe, but nyika wakatitorera, shamwari, uchazviona kuti inorwirwa. Tichakuratidza kuti ana madzibaba edu nemadzisekuru edu, madzitateguru edu akaiwana sei nyika iyoyo. We will show you yaunozviti iwo wamunhu mutapa nhasi. Chinhu chinonzi nyika chawatora ichi, Munangagwa, uchiita zvaunoda, chinhu chinonzi nyika chawatitorera ichi nemaFord Ranger, Munangagwa, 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 masiya iwowo. Ah, varume imimi, ndine urombo. Muchazviona kuti basa renyuka, basa rakaipa rinopandukira muridzi waro. Ndatopedza kutaura. Kurient, senda message yangu.